zviri sei ndadzoka zvakare nenhau dziri kunetsa uye zvedzakasira dzichinetsa mumazuva matatu kana mana adarikayo. Nyaya yangu yekutanga ndeyani ndeyabudhi KîllêrT. Budhi KîllêrT vakabuda ndobva vanyora message yavo sokutoti yaiva good night message here asi yakanyorwa nechirungu. Zvinoita zvakaita kuti pave nemareactions akasiyana-siyana anga ari mixed nekuti vakati they do not want to have a good night people who don't want you to know who you want me to know that you don't want. So ndo zvavakanyora. Then vanhu vataka kuti akakuseka kuti chirungu cherudzi ichocho. Saka vamwe manje vada kufanana zvokuti sei imaseka. Ndobva vati so what, you might tease him but for your own information. But KîllêrT what say is moving forward with his life and is even more blessed than you. If you have nothing to post on your page, just keep quiet. Mafanza. Vamwe ndokudanzira zvakare vakati vamwe venyu ndianani diabolos chavo vanoda kuvhiringidza pattern nyangwe mukadini ko hamundiita sei hamuna zvamunondiita nemashoko anopfuura kugara nekugara hatizoni kuda kwei. Ndobva vamwe vati zvakare number 1, English is not a measure of intelligence. Number 2, KîllêrT doesn't owe anyone a good English. English is not our language. As long as you are not a white person, you don't owe anyone a perfect English. Zvakanaka singambiti zvanzi Ronaldo nevamwe vapfumi vefootball havagoni kana chirungu but they are very very rich. Siyana nani architect but KîllêrT zvikanzi nevamwe zvakare English is not a language, nothing special because it's just a language. So it's not special. So English is not his native language anyway. Nigga trying to communicate in a language imposed on him by the chief. Anonzi mamonisita ndivapi vachoni. Zvikanzi nevamwe zvakare mashoko makukuti ndobvundana. Zvikanzi nevamwe and the likes are above 1k. Uona manje nekuti hazvina basa zvokunzi havagoni chirungu. Chinongodiwa ndechekuti pack the bag in your biggest, keep the gap in your bucket. Hamene kuti ndo chirungu chacho chatataura asi ndonasa kuti vamwe vakati hazvana basa izvozvo kuti munhu wavhuna chirungu as long mazvikwa zvaangachitaura. Tobva ipapo toita zvakare pane imwe nhau yani uyu chikomana JahMaster chakandobudisa iyo hello mwari yakakorokotedzwa ndonasa kuti kusura zuro wese nanhasi pachikorokotedzwa kuti hello mwari ndio vari panumber 1 zvakare kuZimbabwe right now kutrenda nemusic yavo. Number 2, hello mwari yakasvitsa 1 million maviewers kupi kuNashTv vakazvitenda vamwe vana butiplot mako vakazvitenda zvakare vakakorokotedza chikomana hazvina kushata tode sei tinozvitendawo zvakare. Ndobva vaZimcelebs vati number 1 this week on Zimcelebs top 10 is hello mwari ndozvavakataura zvakangonaka. Ndo kuchibva kwaiswa murengo uya neNashTv vanogara vachisa ranking yavo nezvibox zvevanhu nemaviewers ako. Iwe munhu unenge uri apapa uchifamba nechibox chine maviewers ako kana une 3 chinenge chiri kugotsi kwako chikutevera kwachisiyani newe maviewers ako anenge akateverana newe negotsi rako. Saka chibox chavakagadzira this time cheredeem Turiaria vakati number 1 ndiani JahMaster uri pa 1 million and 0.5 animi kuti 1 million and 5 million maviewers here number dzinotitinetsei. Then uyu Budhi Freeman vane 336k maviewers and ava maititi vane 328 kana 29 handisi kunyatsa kuona asi ndona kuti 28 or 29 pakati pazvo ipapapo. Then Bazooka ane 181 umwe wacho uyu wasuripi uyu I think it's 50 handisi kunyatsa kumaona maletters acho akanyanya kuita bold but rekaingodhira negikini netop 3 idzi dziri kusonana chakangoti gepe repa number 2 nenumber 3 ndo riri kuita zvekusonana kudai vari kusonana kuti tainonzi dzamutsana tsuro yemboka ndo zvavari kuita. Ndobva ipapo ndobva veNash vanyora kuti new rankings counting down to 3 September. Let's keep supporting all the artists in the rhythm. Keep viewing your favorite Nation Rhythm 2 videos. Ndobva manje vanhu vaenda kupi kuma comment section zvaikaitisa disclaimer zvandichatara panapa inhau yekuti pari kubuda mahunga nema conclusions nema speculations akawanda pamusoro pemaviewers
Number 1, denda ruzhinji rwevanhu pakunotisa hangu up and down yandakandichita, vanhu vari kufunga kuti kana kuti vari kubhilivha kuti kuita 1 million maviewers ndofunga paYouTube it means munhu watoita sei waita mazimari anotosvika kana ma$20,000 US. That's number 1. Number 2, vanhu vari kufunga kuti vari kuimba vacho vari kunoripwa off. Vanhu ava vari kufunga saizvozvo. Number 3, mwene mumwe ari kuinda paGoogle onoita sei onoita research yake netheory yake odzoka nayo oti ndo zvimwe chete zviri kuita neNashTv. Muona manje saka speculations acho akawandisa ari kubuda ipapo. Saka handizozivi kuti vari kuisa speculations vanoziva nezveYouTube here or vari kuona kuti maaccount mene acho mukupinda mari here. I don't know, because YouTube inoshanda zvakasiyana siyana. Saka indinenge ndaita pwerega ndigumire pakuti I don't know kuti speculations ari kutenderera abva nekupi, uyezve I don't know kuti why vanhu vari kuti NashTv ndio inoita sei iri kunobhega mari mumbudu. Chekupedzisira handizozivi zvakare kuti vanhu vanenge vachizara kuti ma-agreements akaitwa behind the scenes neveNashTv Zimbabwe nemaartist esa vari kuzizira kuti vakasainirana kuti chii, kuti tichakupa 30% here kana kuti tichakupa 25% of ipapo I don't know. Ende futi imwe chinhu ndichekuti handitozivi kuti uyu munhu wanzi uya uimbe paraidhi unoraidha riya unenge apiwa futi zvemari yedhiringi here kunzi otokupa mari yedhiringi kuti upinde apa, then iwo utsvaga vanhu vamufirima vanoita zvokuedita vanoita zvokuita sei nekuisa zviice cream lollipop zvezviya imetiriyo yese iyoyo zvinenge zvichingoitwa. Saka ipapo handizozivi kuti zvofamba sei, asi regai ngoti maspeculations akawanda. Handisi kuroverera munhu asi ndichangotaura mamwe maspeculations ari kutenderera. Zvikanzi nemumwe, this ain't fair, was viewing Mungu every day thinking he's part of the competition. Now is another story. Anyway, we all know his views are pa number 2. Vamwe vanhu ngwari vakutopinda mumafilling station nekuda kuti havana kuona Junior Mukudze. Zvikanzi no aiwa vakagara vataura kuti Junior Mukudze haasi competition mwana wamukoma JP the JPST vejiraffe family. Zvikanzi no Giraffe family is not part of the competition. Saka dzikamai zvenyu muri ikoko. Zvikanzi tagwadziwa tichaita basa rekuita sei rekuningirikina rekuenda kunovhiwa chifunga kuti maviewers ari kutoshanda chapinda pachiparidhimu. Zvikanzi iyezve mukanotisa mukateerera bhiti rinoshandiswa paipai chidhundhundhundhundu kusure kuya rakasiyana nerakashandiswa nemwana waJP to the JPS weGiraffe family. Wakati wezi JP wakati simucompetition isatizivi kuti nekuda kwei, asi kurodza kuti vanhu vanoita sei vanenge vangwatibatikana nenyaya yokuti havasi kuona mwana uyu. Vamwe ndokuti JahMaster apedza masipots 1 million views on YouTube. Vamwe ndokudanzira kuti I go for free money and my TT they nailed it. Zvikanzi the moment you realize you've been wasting your resources on someone who's not even in the competition. Izatizvi nekuda kwei kanzi atangokwaziwa but ndo tingadi ndokubva zvakare veNashTv vaenda kunonyora one day ago kuti we would like to officially thank all of the vana veZimbabwe for supporting one of our own #JahMaster. Special mention to all the bloggers. Well done, team. We all worked together on this one. Let's continue on this path, team. No turning back, and we will definitely grow the music industry and improve the livelihood of our artists, also enhancing the quality of our entertainment. Zvikanzi JahMaster has always been a good artist. You might not know this or agree with me, but this is not even his best song. So the biggest challenge is our artists are not being given the attention they deserve. And as a NashTv Zimbabwe, our aim is to provide them with the platform to showcase their talent to Zimbabwe and the world. Don't forget to JahMaster, the message is still the same, young man. Remain humble. Rambama advisor manyoani ayo akungomira mujinga semwe yachina ramba tiza nechitanda tiza chiya JahMaster to the JahMaster tiza zvikanzi zvone zvakare vambenge varipi nguva yese iyi. Respect your fans, listen kana vachitaura ndiwo mabosi kwete zvekuteerera vanokupa $100 yedrinki nhasi mafans anokupa mamillions ndochi ndikutauriri ndo statement iyi. Saka zoti anga achirehwa pontiani I don't know. Kuda kuna vanhu vangoenda muberevere vachinoita mwinyi kuna JahMaster ndovangada kumunyengera kuti aiwa iwo usaenda azozivi. Kuda ngada kumunyengera kuti indanoti saka mari yacho nichazofamba sei atizozivi ipapo kuti mamwe akawandisa vangati JahMaster 1 million in
2 weeks. 2 viki 2 chairs zakadai also. I know a lot of great artists that he is in the field to do that. You are so underrated, man. Keep the good work going. Thank you very much for remembering our music industry. Vazhinji vari kuzvitadza kusanganisira chi nevamwe vacho vanofana kuona nezveministry yemaarts. Vamwe vakati many congratulations to JahMaster and well done to every other artist who took part in this. Keep on keeping on. Ndichikumbirawo chi NashTv muzoitiitirawo musambo wegospel. Makwikwi akadero zvakare. Hazvina kushata tozvitenda. Ndobva panoitwa compare and contrast. Munhu wika ndorasa kuti post yakatorwa pani page pabudi plot mako ndo pandakazvionera pekutanga asi screenshot ndazoona ku comment section zita budi plot mako ndofunga randotrimwa kuti risabuda ndo vakaita chi comparison pando kwandakazvionera kasozvona nguku chi chakachekwa pakanzi JahMaster kuchi ku official yake ane 1663 subscribers. Vere mutiregerero ma numbers anondinetsa kuverenga nemamwe mawedzi echirungu zvinoti ndinetsei. Ane zvakare chi 42,176 viewers kubva pakabudisa song musi wa 19 March wegore rino. Ndobva vaita se vainda zvakare pachi paNashTv ine 44k chi subscribers. Ndo kubva vati chi ine 1,007,830 views. Saka 1,007,830 viewers. Kubva musi wa 3 August 2020 in 2 weeks. Saka kana zvakangonaka zvazvo. Ma numbers ndiri kuziva zvandinoda kutaura but anozondikanganisa mumusoro mangu. Zvikanzi tikurani machere kuno kuchi kukapa kwemaxosa ari kungoridza chi JahMaster kada zvakangonaka. Zvikanzi congrats JahMaster, you deserved it. Lots and lots and lots. It's under somebody's channel, but keep in mind 50% of something is better than 100% of nothing. It's all about capacity. You will definitely get there straight up. Thumbs up to the person who came up with the idea competition. NashTv, you can appreciate JahMaster with more than $1,000. You got more subscribers and views in less than a month. Vanava ndobva mwainda kunoisa chigrade achiti NashTv trying very hard to rip off artists achisunda nechine maoko. Zvikanzi neNashTv Zimbabwe tikuda kutoita sei kutoita tip off iwewe mira uone kana wangada kutomita rip off ndobva waseka zvavo. Zvikanzi maita beg apa jealous down kanzi ende futi kana isati so. Zvikanzi the problem is just listeners havadi kuramba vari ma listeners hamusi mafans cause dai muri mafans maide muchizva zvikuitika. NashTv ndiye ari kuita sei ari kurira for now pamhepo. Saka ma artists ese ari kutokumbira Nash avaitire basa iri. One, this rhythm is under chi Nashim and ndiye anichi ane right for publisher wema songs uyu samuri kuona rhythm but unonzwa mwachiwawata. Nash haikumbire kumba kwemunhu wanza. Look at JahMaster son. JahMaster himself anichi every social media platform yekuti dai ari iye akaisa mwana wake pamhepo but akatoziva kuti NashTv Zimbabwe ndiye anechimuti mvaendesa ikoko. Guys, be mature imi vanava. Saka ngonga ngochema kuti hey shoma hey what like I said I cannot comment more about this because andizivi kuti vanenge vakawirirana kuti chii pamusoro pema 1000 iwayo uyezve behind the scenes vatisingazivi vakawirirana kuti kune zvimwe zvinhu zvikuitika zvatiri unaware of. Ndo saka ndati papo ndinonge ndatapwere. Saka aya ma assumptions and speculations ari kutenderwa nevanhu. Ndo vataba potenda pane chi pane nhau yani yasidiana samukange vakanyora vakatanga kuimba venasho vakati come see the true color of music. Ndobva wati chi Diana Samukange with the garapedyo ndobva watanga kuimba zvavo vaimba zvechisaladi. Ndobva wanzi ari you artist Diana, you got the voice muzukuru mangwenya, she's very good kumbira hake handisi kunyatsoinzwa. Zvikanzi I love this, brought back our Diana of the urban cruise. Zvikanzi beautiful voice and the beat Diana wakapenga 100 over 100. Vamwe vakati Diana, this was a good chance yekuti iwe you have to say umbira music hino makuda kusala dhaka good luck. Exactly what I was thinking. Zvikati
isu hatizoziviwo techatapwere ndokubva kutwitter zvakare kwandi pane mumwe anonzi coach NashTv doing more for Zimbabwean music than the whole Ministry of Arts. Munhu akanyora izvo zvikanzi nevamwe twaba munhu wamwari Java nabuditira cheptasi have done more than mamwe artists kana kuti have done more for artists the last 5 years kera combined zvese hatizoti neita techatapwera asi vanhu vaingochinjana vachidero vamwe hatichiri sport kuitawo more zvikanzi vamwe kuita kota vamwe vari kuita chirika isati ziwo asi ndikangoti ndo zvimwe zvezvinhu zvandakasangana nazvo yekupesera yetani yatakura akanyora akati single again vamwe vakati usingle again mamadzoka rini kuya kwamakambonyengerana kuita sekuti kuhani munhu kanzi ozotiudza zvakare kana wa relationship toita sei tinokutambira zvikanzi welcome back to the streets Takura, nothing much has changed since you left kana chi mukoma mudiwa kuno vari kugona zvisingamboiti tozvitenda ndikati isu hati tinenge tatapwere ndikati hatiziwo amacelebra saka chirega ingoti